Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro wa Washington marimira kana kuti Bosch ngura baba Isabe correspondent wa ZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutenderera dhuma muri yeZimbabwe muri kuona iyi kana makaitarisa muri iyi muri imwe chete. Amai ava vane vana vatatu ava regai mumunzo kuti vakaberekwa sei ende vanorarama sei naamai vavo. Amai makadi zvenyu tiripo. Mama ndiri kuona vana ava vakafanana ine handizivi kuti mungataura zvipi zvamungaudza vana maererano nevana ava. Vana ava mukuru ndeupi kuchitevera upi uyezve vakazvarwa makore api nemakore api kana kuti handizivi kuti munoti chii kuvanhu. Vana ava ndakazva 2004 muri kuti vese vakazvarwa 2004 here? Muri kuda kuti vakazvarwa zuva 1 here? Wo but wamunozoti mukuru ndeupi kutevera upi munovashevedza sei apa? akatanga kuberekwa ndeupi upi achitevera upi achipedzera upi koso ari anenge yaruradza kuti singe ndiye mukuru. nakamira diki Wo mama munogara kupi? vari zvandakugara kumatepatedwa. Mama tinonzwa vanhu vakawanda vachiti kana vakaita mwana asipo inonetsa vedu vana vanoberekeka sei vanoda munhu ane mari anokwanisa kuwana maid musikana anovachengeta. Imi makararama mararamiro api nevakomana ava mavabereka zuva rimwe chete? ndiri padambudziko navo vana Ima muri padambudziko nawo? kana chikoro vakaperera grade 7 vanozoperera Kuchikoro vakatoperera grade 7 nenyaya yekuita sei mama? shama Yekushaya mari. Zira ravo rimwe chete vanoda zvinhu zvakafanana nguva imwe chete. Saka mune umwe ukumbiri wamuri kukumbira here? Tinombonzwa chinzidzo kana munhu akaita vana vatatu panguva imwe chete ane kubatsirika kwaanoita. Imi munombogarawo manzwa nyaya here kana kuti zvinofambiswa sei? Ini nangu ndiri kutaura handizviziri zvinofambiswa sei but imimi makaita sei nguva yamakaita vana vatatu nguva imwe chete? ndakaita vana nguva imwe chete ndonguva yakanetsa madzi Alright. vangomiswa vakanga vanzi vachenderera mberi kwemsodoo saka vana havana kuzoenderera mberi kuenda kuchikoro pavangosira Saka muri kutaura izvozvi kuti vana ava muri kuti vakagumira grade 7. Saka izvezvi kuri kuti mawana mari vanotoenderera mberi. vanoenderera mberi Saka muri kutsvaga rubatsiro. Right, vamunofungidzira muri kana vaona rubatsiro kuti muzoona makasununguka here kuisa nhamba dzenyu dzefoni dzekuti nhamba dzangu dzefoni vandibate vasazofonera inini vanofonera imimi. Shedzera henyu nhamba dzenyu dzefoni. Kuti mutaure zvinhu zvakanyanyisa ndiriga. Zvakanyanyisa kuti zvinzwike. 077 51 700 43 wakasununguka kudzokorora shamari yangu 077 51 700 43 anditika iwe unonzani serako? Iwe ndiwo number 3. Iwe unonzani ani Obenage asi muri madzibaba ore ko iwe unonzani Moses Obenage nani yaish right. Amai saka imimi mune tarisiro ipi makudza kamama? ndakudza asi zvakandiremera zvakakuremera saka munotarisira kuti sezvo makabereka vana ava zuva rimwe chete ko vakaroora zuva rimwe chete muchaita sei? ndinopei varoora vacho handiti munhu anenge aroora anenge akura. nzara omba tine nzara tina chatinaa Orati munogara muri vangani imimi? togara 3 5 Muripo 5 imimi nevana ava nababa? Handitika haya baba handina baba handisi kuti baba yokubereka. handina Baba vevana ava varipi? ndakasiyana Baba vangasiya shuwa mukadzi here anoberekera murume mhuri yakadai soka muchete? ndakasiyana asi vakatovhunduka kuti maita vana vatatu vakavhunduka asi munotombosangana navo here vachizokona vana? haya hapana kana rubatsiro hapana kana kubatsira hapana? hapana Saka muri kukudza mega nao ndega nai vana unomboona here nguye kusangana baba venyu havatodi asi mukaona munovazirei? Munoyereiko vanangu? Nzo samanyanga okoene zvozve munofa. Icho kwadi muri yeZimbabwe muri kuona kaika amai vari kutsvaga rubatsiro vari kuti hongu ndakudza angu but vana ava vakaperera grade 7. Ndaifunga kuti zvandirombonzwa kuti munhu akaita vana vatatu panguva imwe chete ane rubatsiro vari kuita but vari kuti nguva yavakaita vana ava imari nguva yainetsa mari kana kumabhengi kana kuita sei asi pari zvino kana pane vanoda kubatsira veduwe tibatsireiwo amai vadaro makasununguka kudzokorodza nhamba shamari